9 kwamusikona kuti ndatouya here bhegi roda kurongedzwa chaipa chiya chingorisiya riri papa bhegi racho unozongorongedza kana wakuda. Kwa imi mukuregere bhegi riri papa ndizvo zvandiri kurinetsana nemi kuti imi bhegi dematora marongedza kase munhu auya kumba kwake kubva mandirongedzera bhegi rangu kozi inini handizoziyeka kumba mubhedroom macho ndimo handimi ndimomuziya. Wagara unongoya panapa wakabva marimwe zuro chaiyo panapa bedroom unokuziya kitchen unokuziya munomu mudhai hapana chausingaziye panapa. Ko imi mukatakura bhegi asi hamusi kufarira ndauya panapa. Ndokutadza nei kufarira? Ndikuona kamudhi yenyu yezuva ranhasi haiziyo mudhi yamaisimbondiitira ndauya panapa. Naiwe zvaunoya zuva rakacheka nyika kudai so wanga uchimhanyire ko ndogoya usiku kuita kunge ndiri mukadzi wechidhomo here nini? Apo wabva wauya wega hauna kana tete kana gogo vakuperekedza. Ani munhu unoperekedzwawo here natete kana gogo kuratidza uchivanhu? Ndatoona kuti ndikatotsvaga zvana tete nanaambuya izvozvezvo zvinotondinonodza. Simbi inorohwa ichapisa nokuti ndikatoita zvekunonokera ka ndotodya manonoko ndikatowana wakaenda neumwe. Anyway, saka mama unombouya here panapa nababa? Mama zvavo hawanza kuuya kunoko, anongoya zvavo apo neapo vanoshanyawo achingoti mwana wangu ndikuuya kuzopona. Kana vasingauye pese pese saka zvakanaka kaizvi nditori pamba pangu zvangu. Rega nditobvisa chero riri dhugu racho rega richitongoribvisa iri. Ko richine basa rezvaro. Anyway, saka chindiudze tiri kuda kudyei nhasi tiri kubikei? Sezvo ndiri pamba pangu kudai so nditoita tichikanga. Hai veduwe mudzimi yangu veduwe. Ini ndindotara zvaunoda kubikewo, ndindotara zvokubika inini. Handi zvokukitchen zvinoonekwa nemudzimai here. Wangu wakuda kunyebedzera kupusa nokuti ndataura kuti ndiri kuda kubikei. Ndozvawakunyebedzera kuita. Pawaisa chinhu mudumbu mangu ani wanga wakachangamukei? Wanga wakangwara uchita kunge iwo unoziya zvese. Inini ndingaita ndega ndiri muzhanjereni. Ndiri muzhanjereni ndoita ndega. Chitotiudzai pane chikafu chamunguda kudya. Titobika titodya chikafu chamakatenga kaimisoko. Chii veduwe?